Agent Swag say, why I say, Munonisiye. Ayo futhi. Munonisiye ndeka msamba. Dhokera futhi. Ndona ngokadhokera. Uya. Ayo. Ndasukutsha. Ayo. Uzishoka inochilisiye wewe. Wachilisire. Wati? Wachilisire ndeka. Ndokafarira mama. Ayo sadaro. Ndokafarira. Kakawina. Iwe kakawina. Iwe. Kana iri corona hii. Corona ipi? Abas Agent Swag say, why I say,
tsauna ise saka boso ndipfurira panhingina pana kota pashora zvinhu saka Dora so. ndazokumisa sha bosha Uipa. saka wanasvika yachenda kudedzera chekuti kumitsika seriously aiya ndio vatenga iyi ndo yandakaliinzira aiwa ndiwo minyepero unyepero pe uyaona Serious? uyaona mukati wow amona zvese bombo rangu unoseka this time ukapapepita kumapedzera kunyanya uyo ex wako uyo akakurwadzisa uyo toda unatsomuradza kuti aiwa asi mubigini waisi haana kunyanya serektere wosemarichajivo aiwa ndiyangu motikari bomo kochi rasta imi chikuona kuti mota ndiyakwana rasta munozowadza kunyeba ndimanaja wangu aiwa ndimanaja wangu azvizvato